Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget my blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to your favorite platform on YouTube, VaMnangagwa. If it's your first time here, join the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana wanga wagara, uri mugari wepano, ndango kutenda nekutasai nekurumza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios, chitubu che content. Right, hanzi VaMnangagwa Chese, Chavabata nemaoko avo Chinoparara. Ndo lisi yatiri kupiwa panapa nababa Mazai yandauya nayo kuti muzvinzwire omega, muzvionere omega zviri kutaurwawo nevamwe kunze uku. Pandisandapinda munyaya yangu zvizere ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. Ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake anoda kutikwatisa handitika. Right, rega tipinde munyaya yedu titesei tinzwe kuti zvakamira sei apo. Morning Zimbabwe. This message is for our president Mnangagwa. All right. Mr. Mnangagwa, I repeat it again. Dzokerai ku PF ya Chiwenga. Dzokerai ku PF ine ma principles ya Chiwenga. Right. Naombo famba nemi president. Imimi zvamunoita president ndezvekuti Chavabata Chese chino collapse. Whatever you touch is collapses. Right. Makapinda imimi economy yeZimbabwe ichatotanga kupika yagadziriswa neGNU. Right. Makapinda zvinhu zvese zvakacollapse, everything zvakabva zvamhanya collapse, and the Zimbabweans suffered a lot under your leadership than any other leader. Right. Mobata ZANU-PF yacheyo, muri muZANU-PF macho makatadza kubatanidza party yeZANU-PF. Right. Makaona ZANU-PF iri intact, but makatadza kuibatanidza. Now ZANU-PF is almost split. Hazvina kumbobvira zvawanikwa muZANU-PF zve split izvo. Never ever in ZANU-PF party pakaita split. But imimi you managed to make ZANU-PF split. Masplita kwacho makamhanya nezvigananda. Right. Momhanya nezvigananda. Zvigananda zvacho zvasplita pachezvenyu zvazvo, and imimi masplita from zvigananda zvacho futi. Andiri mukuzviona. Now you have certain selective youth with ZANU-PF who are loyal to you. Vanoswera vachikudefendai, vachireva nhema, vachikureverai nhema, vachiti muri kugona, vachikupampai, vachiita sei, vanoswera vari pamasocial media. Right. Ivavo vakomana vapana mayouth iwayo asplita futi. Pachezvawo wasplita, ende vazhinji havachade nezvenyu. Seiko Chese chavangobata chinoita collapse? Because of leadership qualities. Ndakambokuti nini long back. Ko munotambireiko nevana ivava ava? Vana ivava vana Chivayo, awanozviti maprofeta, watu wapana to so weird.
munotambireiko munhu wapurezidendi netwana itoto tinokushayisai image mumvuri onai zvatwaa kuita manje just tarisai zvatiri kuita everything you touch collapses kudona. My advice is advice iyoyo hamiiwaneba from anyone. It's a genuine advice. Go and sit down in Chiwenga. Go and sit down in Chiwenga and start to rebuild ZANU-PF party atinoziva this. ZANU-PF, yes, has been evil, right? But within itself, yagara yakaita se yakabatana, it is never split. But imimi you managed to split ZANU-PF because of poor leadership skills. Go back kuna Chiwenga, makabata constitution ye ZANU-PF and try to rebuild this party. That is my advice. Apana mna anokudza advice iyo. Even Tungwarara can't give you this advice. Thank you. Right, yeah. Anzi ndiri kukupai advice pachena. Even presidential advice avapo Tungwarara havakwanise kukupai advice yakadai. Yeah, manzwa list yezvinhu kuti hanzi Chese chabatwa nemukuru Chinoparara. Havana leadership qualities, havana chinobatika chekuti tingati ichi ndo chavakaita, ichi ndo chaita kuti tisvike patiri nhasi, besides kuuraya nyika yeZimbabwe. Because at the moment ukada kuona matamburiro ari kuita vanhu zvinonzwisa tsitsi. Ukada kuona matamburiro ari kuita vashandi vehurumende zvinonzwisa tsitsi. Zvakaoma zviri kuitika munyika yeZimbabwe zvekutodaro mahwani zvekutoita sei zvekutodaro. Saka hanzi manzwa list varakashi vanga vanzi pindai mumasocial media imomo muno varakasha vari kutinetsana vaakurakashana pachavo. Recently makaona vamwe vachiramba ma10,000 vachiti tikudawo ma200,000 amapa mutengesi uyu kwesusu sei matipa ma10. Vari kurakashana. KuZANU-PF kwacho kuzvigananda hanzi vaakuita sei vari kurakashana, havasi kuwirirana. Mahwani zvekutodaro. Hameno kuti iwewe unozviona sei uyezve unofunga sei nenyaya iyi. Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. Ndisati ndabaya ndoda kukuudzai kuti sekuru Chigocha Mazizi vachiri kungobata basa munzvimbo yeHarare. Bata namba dziri pascreen idzo. Woona sei woenda unoona sekuru Chigocha Mazizi wobatsirikana. Ungave nezvinokunetsa zvakasiyana siyana nezvemweya, enda unobata sekuru Chigocha Mazizi anditika. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now.